vanhu vaya vatanga futi ende hazvina kana kutombomira mushe. This time around ndadzoka zvekare ndine nyaya yeuyo muimbi wekwamutare anoitwa Hosiah Chipanga. Sekuziva kwamuri kuzviita mese, independence yeZimbabwe egore rineri yakanzi iri kunoselebreterwa ikoko kumaNicaland. So timu reikoko ndo rakapuwa matomu zvikanzi chirongai kuti zvinhu zviitike ikoko. So panapa nhasi pari kubudikira uyo muimbi anozikanwa akamboita mukurumbira anoitwa Hosiah Chipanga ari kuchema chema kuti ari kurambidzwa kana kuti ari kunzi haasi kukwanisa kunge achiperforma paindependence iyoyo nechikonzero chekuti ari kunzi anonyomba hurumende. So mureZimbabwe panapa ari kunyora pasocial media pake achiratidza kurwadziwa chaizvo ati ndine urombo pamwe nekurwadziwa zvikuru hama neshamwari pamwe nevatsigiri vangu kuti kunyange zvazvo ndiri chizvarwa nemuimbi wemuZimbabwe handisi kugona kuimbawo pamwe nevamwe vaimbi kupemberera 44 years tawana rusununguko kwamurambinda maNicaland kumusha kwangu nekuti varongi veMinistry of Information vati ndinoshoropodza hurumende. Ndo mamwe mafaniza tinenge tichitaura iwayo kuti ukada kutarisa vanhu timu reya rinotora zvinhu zveZanuPf vakuda kupersonalize zvinhu zvenyika vozviita zvinhu zvavo. Independence inofanira kunge ichicelebratewa nemunhu wese wemuZimbabwe zvisina basa nekuti uri political party ipi. Zvepolitics zvofanira kumboenda paside kana takuita zveindependence. Aronga iyeye anenge atone kamwe kakubhaiza kanako because ndo problem inenge ichiitika kuti ava vanhu avakuda kupersonalize zvinhu zvenyika vozviita zvinhu zvavo. Yakutanga nyika yeZanuPf iyo iri nyika yeZimbabwe. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuningira vanhu vakanganwa kunzwisisa kuti iyo ipolitical party yakangofomwawo muZimbabwe, but Zimbabwe inyika yekuti kana yanzi yaona rusununguko runenge rwawandwa nemunhu wese. But anyway, isu hatina kuuya panapa kuti tiite spokesperson waHosiah Chipanga, tangouya kuti tingosvitsa kwamuri mhuri yeZimbabwe tichionesana zvimwe zvezvinhu zviri kuitika, pamwe zvichida zvingasvikawo kune vakuru vacho kuti pamwe chichemo chinganzwisisikawo, pamwe zvichidawo vanogona vasinganyatsoziva, pamwe vanoda kutodzidziswawo kutoeducatwa kuti vanzwisise kuti independence yacho chii. Ndo nyaya ndandakakubatira zvekare mhuri yeZimbabwe nhasi pachannel yenyu munozviziva kuti nini never disappoint.